maita zvakanaka kuti mauya nababa vekwenyu. Mwari achiri kungopfuurira mberi kuramba achiprofita imi vanhu panyika. Hurukuro hombe yanga ndauya nayo ndeyenyimi, but yazokura manje. Nekuti Mwari vakafano kutsvagai musati mauya pano. Ndokukudai musati mauya pano. But ndiri kupfuurira mberi ndichiti nyaya yepamasvingo apo pane nyaya yeda kugadziswa ipapo. Zvikuru sei mukuberekwa kwenyu. Pane nyaya ndaona ichiparwa mhosva ine chekuita nekutinhira kwemvura kwandaona ichiuya panyika. Vanhu vachizviti tinoda kurima. Ndine munhu wandaona achitorwa achiuya kuzogara pamusha achiti ndauya kuzogadzira misha, ndauya kuzogadzira kumunda kuti vanoda kurima vave negohwo rakakura. Chavhundutsa ini muprofita waMwari ndechinoti ndaona vanhu vachiendeswa kuminda uko vasina kusimira, vachinzi tiri kuenda kunotsipika minda kuti musatsvererwa mbesa uye negohwo renyu rigobuda zvakanaka. Nguva yaitika mazuva aya yakuverenga makore anoverengeka, ekuti ndikada kumaverenga kubva izvozvo anondiitira 10 10 kureva kuti 18 to 19 years zvinhu zvichiitika. Ende nguva yandiri kutaura iyi vaitika nadonhodzo raMwari rauya kwaiita mbiri yekurimwa. Vamwe vaizoti kana vakohwa vaiita mutambo wokubikwa kwedoro vachiti tiri kuita nhimbi yekuti vanhu vafare vachinwa, vamwe vachiti tinotengesa kuti vamwe vagowana kurarama nekudzidzisa vana. Museri maiitwa zvose izvozvo, nhasi ndo mavaka dambudziko rinoti imi vanakadzi endai munovaka dzimba dzinoparara zvisina nzira kana kuti nhoroondo. Vamwe venyu taakuverenga kuvaka dzimba 2, 3 kana 4. Vamwe vatogara vati hatisina tariro, regai tichingorarama mararamiro atinoita. Kuvanakomana zvakare ndo zvimwe chete, kuvaka dzimba dzichiparara, vagarisana mazuva 2, 3 nevakadzi vatosiyana. Musha wese hauchaziva kuti chii chiri kuitika pakati pemazu. Mwari akati nditi mune nyaya yekurombwa vanhu vachiti vada kutsipika minda kuti vagova nematura anofashukira. Ndo pagadzirika hondo. Ndo pane nyaya manzwa ndichiti ndakufarirai kuti mauya pano nhasi. Mukaiswa mweya weconfusion, mweya wekutadza kunzwisa pekumira kana pekutsika. Imba yatiri naSamushava ndeyechingani. Ndokutendai. Ndokumva mapindwa nepfungwa yakuti ndiri pane yechipiri, nzara yauya, urombe hunenge wabata baba, ndakuda kuenda. Baba vangu tipei tinzwi. Kutenda ndanga ndipangu yakaoma wateza wachitizo ndiuno mwana wedu ndinga zviwe kuti munhu akaende uye zvakanisira mwana anokore 2023 pakafa akangwei kwa akakunda kazotsagawo pangoni pamupandika zvaropana ndiwe pana apa mupandika chira mupandika unda upapiri kumutete kune vabvinaka achauya kana kuti ndakuponera nezvishuwa zvaida sezvishuwa ndakafana kuchekata ichiwe chitatu ndakafana meseji pandiri kumasingo ndikei andikubata ndakamubvunza ndikati ubata kwacheko unondobva nepamba usingatauri ndakuenda kubata mangwana yake ndibva ndifonera vandikukumbira kusangana kumusha. Ndakauya panapa nyaya yangu yemudzimai wangu wandakandashaya. Ndakauya panapa ndikabatsirwa kudaro ndakadzokera kumba, asi ndakanga ndaudzwa kuti mudzimai wako uyu pana Sahiro waunotamba naye uya ndiye akatora mudzimai wako. But ini panguva iyo handina kuzogutsikana nazvo. Semunhu wataishaya naye nyaya nguva nenguva padambudziko rangu raiitika mumusha, handina kugutsikana nazvo kuti shuwa angatora mudzimai wangu. Ndakaenda kumba ndikagara. Ndagara kumba kuya kwakapera svondo rechipiri ndakaona mudzimai andipindira foni. Foni namba dzakashandisa itsva kwandiri, ndakashaya kuziva kuti namba idzi ndedzani. Ndipo ndakabvunza kuti ndiwani, zvanzi ndini, aniko, zvanzi ndini mai Tatenda. Mai Tatenda ukupi? Zvanzi mudzimai wako. Ko ulipi? Zvanzi ndiri kuBed Bridge. Bed Bridge uri kuitei? Hanzi ndiri kushanda. Ko unogozoshanda usina mbudzi ndudza ndikuenda kubasa. Unondobva pamba usingaoneke.
iye zvinezvi wana watezerwa kundinetsa kuti iwe ndinoziva kunambona mwana wedu ndipakatanga kuchema paya tanga kuchema nyaya yakabva nyaya kutaura ini ndikaona kuti munhu ari kuchema tingatopedze nguva ndakata foni chibva ndagara manhere yacho ndibva akazondifonera akati murume wangu ndikukumbirawo tisangane kumusha kumasvingo kumusha kunei hanzi ayo tozotaura nyaya yacho kuna abereki ndikati zvakanaka ndinouya ndagara kudaro zuva rechipiri rechitatu zvekare ndozona tsana wanditumirazve wafonazve kwandiri zvikanzi Mukwasha tikukumbira kuti uye kumusha ndoda kuzotaura ndikati zvakanaka ndinouya chitipai imi midheti rekuti ndizouye kumusha kuya saka ukatondipa kuti chipiri oro chitatu ndofanira ndinge ndiri kumasvingo ndiri kumasvingo asi ndinofara zvizhinji nekuti zvandakataurirwa chaizvo nemunhu waMwari wapanapo ndizvo zvinhu zvakatoitika inde pandakabva pande ndasina kutenda kuti zvishuwa zvingagone kuitika seizvozvo pakati ndichatuma vanhu vangu ndakati kuMwari ishuwa kuti uchatuma vanhu ndotuma vanhu chirudzii kuti uchatuma vanhu vavo inde zvishuwa zvakaita seizvozvo ndagarazve zvekare ndati gare ndikazosaira hangu uya akazondifonera akati Sawira ndikukumbira kuti ndikuda kuya kumba kwako tizotaura ndikatoda kuya kumba zvikanzi kuzoitei zvikanzi ndida kutaura newe asi hatigone kutaura nyaya yacho tiri tega tiri tu pada mumwe munhu wechitatu tizotaura nyaya ndikati zvakanaka saka ini nditori munzira kuda kuti ndiende kwatezera wangu tiende kotaura nyaya yacho tizive kuti yakamira sei mai mauya kumba zvechokwadi zera remwana anazo ari chii chaitika makafurika bva mafunga kuenda kubasa saka kubasa makaenda mari aya munhu wese akaenda kubasa anoenda mari chii chakaitika Mwari ngaakuchengetedze maka uri kurambesa kumusha endai munoudzana nevaviri vatatu vanoti ndakubatsirwa zvida mungabatsirikana mweya weconfusion ndovanga tiudze mamoti wekutadza kuziva pekunyatsomira nyaya yekusiya murume yanga asina kundityisa but makore omwana wanga masiya ndowandityisa zvekuti taitoenda kutonogara tototanga ora todai makanzi ngatitemwe mwana maitonoita ndoti Mwari vakubatsirei kurova ndichatora nguva yekuti ndikunamatire pamwe chete imi nababa mugarisana ndandakakutarisira masabata maviri apfuura pati ndakabva makuti kubasa kunozoti kwakazenge kukati ndakati shuwa panguva yeprogram maikunda kuuya kuservice mudzimai akumba bhaibheri marinzwa paraverengwa pane pandaverengerwa pandafarira so panambo pateerera mambo panzwa hanzi umwe chete akakotsira ungadzirwa sei nemagumbezi uri woga paitonhora zveshuwa makakunda kusvika kuno gumbezi rauya naKristu makabva mati kubasa kwangu kuri bhizi makatadza ngoudza kuti kubasa kwekuya ndonofanira kunobatsirwa ndonamata munonamata dzimwe dzenguva kutungamirwa kumabasa kwavo ndiMwari akanenge akakuchengetai Mwari akasati vapa zvombe zvakadii azvombe zvakanaka iye muri kugamuchirero kuti mudzimai mamuregerera kuti adzoke kumba Mwari nekuti mwana uyu anofanira kuchengeta ndiri ndega mwana mudiki nditoti zvakatonitambudza kwazvo ndikatomboedza kumisa kunanzvadzi yangu but zvakaramba kubasa ndichienda mwana mudiki akadai ndida kuda muchengeta mwanasikana zvinhu zvenge zvakaoma asi ndida kutenda hangu Mwari nekuti makandibatsira kusvikira kuti ndidini munhu adzoke zvanga ndikasingavutende nyange musa makanditaura nezvazvo ndaita kuti handifungi kuti mudzimai achauya ini mudzimai izvi oda kukwanisa 2 years ariko handifuni achadzoka mberi
ndimwari vanoita kuti zviitike uye ndimwari vanoita kuti zvifambe toti mwari vaende vakuchengetei ndima vana amai kuti mufambe mwezotunga mapamberi pangu zvimwe zvose zvinoitwa nani inini pazvose mukatarisa ini mwari akasatovapo dai mudzimai asina kuya asi nekuti mwari akavapo akabva aita kuti mudzimai adi kuti mwari vange vadi vakuchengetei uye titungamirwe nani nashe pane kumwe here kuchema kana kubvunza pakati penyama yedu ine murutocheuka vanote Manolo. Ngoko mimba. Mimba iti. Izvo zvacho zvipenyu zvimbai. Ngavakomborerwe vanonamata sendi Joni Hera, Hera Hera, sendi Joni Hera, Hera Hera. Ngavakomborerwe
vanonamata sendijoniera era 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 sendijoniera era era ngavakomborerwe vanonamata sendijoniera era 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 sendijoniera era era ngavakomborerwe vanonamata sendijoniera era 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 sendijoniera era era. Ndotenda zvikuru. Ndoda kungoti makorokoto. Amen. Pamakorokoto andoda kuisa. Musajamba shoko rinoti kunamata. Musajamba shoko rinoti kutenda. Mashoko angu panyaya yese ari kungoti furemberi nekuti ona dzemadzinza dzirimo haticharamba tichidzitaura nedzaneta nekukoroka asi zivai kuti kwamuda kuenda kune vanokudai kune vasingakudai pakuitika kwazvo zvose zvichiitika imi wacho zivai vekumira nani zivai vekumira nani wekumira nai ndiani Mwari takatisvitsa pano necharamba chikuisai pano nechoramba chifana kukufadzai ndiani ndiMwari mindiro yenyu yaizwa mindiro yenyu yezvamuri kuda yaizwa kuna Mwari. But shoko rangu hombera richada kukusira rinoti dzokerai paimba yekunamata yatagara tichinamata munovati nditungamirirei ndizive kwandiri kubva nekwandiri kuenda. Mukandisiya ndichifamba ndiri ndoga zvinondiremera nerimwe rezuva ndingakundikana pagwara rekunamata kana kuti zita raMwari ndingasazoona kukosha kwaro chikonzero kupfugama kwamuri mondivimbisa zvoregedza kuitika. Nyaya zvavataura hazvireva kuti hazviitike asi havasi kukuudzai munhu wamunofanira kugara makachengeta. Munhu wamunofanira kugara makachengeta ndiani? ndiMwari. Saka ndiri kuti muzuva randisati ndaziva nhasi riri kuverengeka pagore randapinda muna 2026 pane nyaya yemuchato wandaona. Nyaya yemuchato ucharwadza kupindika kwawo, uchakudzimbirei kupindika kwawo, asi muchaupinda makabuda ziya nedikita. Chichakuburitsai ziya nedikita chi? Kunamata nekutenda kuna Mwari. Tikasavapo pakunamata, nzeve dzedu dzikasabatwa naMweya Mutsvene, muchanzwa mashoko evanhu mazhinji kudarika kutaura kwaMwari. Handinanzwika abunanzwa zvandakaura. Ndati Mwari akasapinda mamuri chichakuwandirei mashoko. Pamuri kufunga kuti ndagona, monzwa mhosva dzichiuya. Pamuri kuti ndagona, monzwa mibvunzo ichiuya. Pamuri kuti ndaita zvakanaka, motadza kugamuchirika. Asi kokupedzisira kwacho ndati ndine muchato wandadi wekugarisana kwevanhu zvakadi zvakanaka nevamwe vari kuti ipapo hapasi kuita. Mwari ari kuti ipapo ndo pane chi? Pane nzira. Pane here zvamuda kutaura. Ndapedza kutoprofita. Kana mamuningatanga kuprofita ndatopedza kuprofita. Kwete ndaida kutopawo testimony. Ndotenda zvikuru. Ndakauya mukati menyika ino paine ungano yaivapo birthday renyu baba. Saka ndakasimudzwa tichinamatapo zvikanzi amai murume ari kupi? Ndikati murume handina, takarambana. Baba vakati hakuna chinonzi kurambana. Ndikati baba takasiyana ndakavaramba. Haleluya. Amen. Saka panga pane vamwe baba vanga vapo asi baba ndiwo ngawazondiramba sekuramba kwandakaita vamwe. Haleluya. Amen. Saka ndona uya ndanga ndauya nayo. Amen. Saka baba vakabva wandipa munamato wakati mukaenda kumba muchandoita rudzuru rwemunamato asi kana maakuita muzondifonera. Ndakatobvunza vamwe amai ndikati baba wati ndizoite munamato na 8 o'clock. Vanozobata foni here sezvo pano paine ungano paine munamato ngoni. Zvikanzi aiwa munozofona unodii? Wanodaira. Ndakasvika kumba zveshuwa ndikaita munamato. Panga pakuita mvura yako kubhoira padananzi ndizofone ndakafona baba bva wadaira. Bva wati ngatinamate patanamate.
tichipedza kunamata vakati munozondisira meseji kuti mapedza zvandanzi ndirairidzwa marongedzero emunamato pandavaisira meseji baba ndapedza zvikanzi zvakanaka. Ndofunga ndakagara kwe 2 hours baba vanga vandiramba vaya vakabva vafona zvikanzi ndauya madhezi akazopera pabhodha saka uyai tindosangane kucheguti mutiperekedze mondodzokerera kuZambia. Aleluya. Amen. Saka ndiri kunzwa kufara kuti baba vakadzoka vanga vandiramba. Aleluya. Maoko kuna Amen. Jesu. Andina chimwe chiporofita chondarika zvandototaura izvi. Ndinoimba kuti shoko rechiporofita chihombe chapinda mushoko raMwari ende mazwa zvataura. Saka munguva inoyi ndinoti Mwari vakuitire zvakanaka. Pandiri kungopedza ndoti muende munonamata. Manamati ndoti munokore dota ikoko. Mangori wana dota iroro mongopfuura muchindibvunza ndakunoita sei. Ndabva maenda. Ndati ndamuna 2020 imuchiri muna 2020 2025. Saka kuna 2026 kwandiri Mwari vandiudza nezvemuchato wavandiudza. Chandakuda kunetsana nedenga ndechinoti musuwei kuti muwe mugadziro. Imi vanhu makasaziva nguva munotiza nguva. Ndazwika? Chinotiza chi? Satoti Mwari vari kumusoro kudenga vakuchengeta asindati muchabuda ziya kureva dikita. Muchafemuruka muri pamunamato. Iwo Mwari vari kumusoro kudenga variwo vari kugadzira nzira ipi? Pane zvikufana kuitika. Handisoti musare muchiti pandakamboita zvandakaita ndaiedza kuburisa ndini ina handaiburitsirwa. Saka pane shanduko iriko. Nerimwe remakore tofana kuziva tichiti ndauya ndakagara ndo vakatenga. Vachitengerani. Vachitengerai. Mwari vari kutaura mashoko. Tofana kuchengeta nekuda kwezvo. Mwari akuitira zvakanaka. Pane kumwe rekubvunza. Tora nzvimbo yekugara. Pane ndapedza pano muenda kunonamata. Regai ndipedzise ndichidai. Ndichiri pamazuva emunamato. Kune ruzha rwedenga rwemvura iri kufana kuuya panyika. Kune tsananguro dzegore ramuri kupinda. Imi munoti kupera kwegore. Ndiri kuti gore ramuri kudini? Kupera kwegore takakuporofita kare. Kune njodzi, kune tsaona, kune kubirana, kune kupondana, kune kurambana, kune kuroorana kusina nzira. Kune kutengesana, kune zvakaipa kungamira pakati penyama dzenyu chi vanhu. Saka takuporofita gore ramuri kuuya kuti mvura kana yaya panyika donhodzo iri richandiburitsira here goho kubva pamutambo watakaita unoti vanhu ngavadye zvechi zvakanaka zvenyika yavo. Kana mvura ikaburuka goho rikavapo ngative negoho. Vamwe vanobva vati munamato hatiuteere nekuti ndiye vane munda. Isu mvura yaMwari inokwanisa kunaya kana maokei wotorima imomo. Mvura yaMwari inokwanisa kunaya kubhengi motokohwa mupi imomo. Mvura yaMwari inokwanisa kunaya ukakohwa pamuri yako zvibereko zvedumbu mokohwa zvakanaka pazvinhu zvipi izvozvo. Saka mese muchiri kudiwa pamunamato upi iwo kureva kuti Mwari vakatigonesa kuti svitsa muzuva rechina chatakatarisa ichi chine gomo paramahuta. Tichiburuka kuya papi pano tichinzwa kuti Mwari vari kuti kudiwa. Pandiri kupedzisa nguva iyi imi munoti tagutsikana kubva mugore rinori 31 kusvika musi wa 1. Nguva imwe chete iyoyo ndiri kuramba ndichiisa mashoko evanoti nyama dzedu dzinodzimba. Tine hama dziri kuti njere dzakarasika asi vaimboita zvakanaka. Tine hama dzedu dzaimbofamba asi hadzichafamba. Tine vakastroka. Nguva iyi vanhu ava ndichavada pamutambo upi iwowo ndichikuchingurei kuuya kwenyu kuna 2026 kuroti Mwari ngaaramba achikusimbisai uye achikuitirai zvakadii zvakanakisa. Atete vane ndo yeno sumukai mukwasha ari kuti akaisa maringani kumba
ndokutenda iti Mwari nguva yangu yekuroorwa yakwana, Mwari nguva yangu yekubviswa kwepfuma yakwana. Ndiri kuramba mweya wekungogara pasina chabviswa. Kana zvichinzi mudzinza medu hazviitike, ndiri kufanira kushamisa murudzi rwangu. Zviitwe nemi nekuti ndimi makandida. Nguva yandabvunzira mashoko aya Mwari vati ndizarure mabasa emaoko pakati penyu nemuranda wenyu. Ndazarura nzira iyi, Mwari vati ndipinde mumwoyo menyu, ndopinda mumwoyo womuranda wenyu. Ndimutume kunobviswa kwepfuma. Zuva riri kuitwa zvinhu izvi, pane munhu andinoda kuti afare, vamwe vachisuwa, nekuti kune vari kufara vachiti ngavaende vanogara chete, hakuna muripo unofanira kubviswa. Uye kumaguta kwavari kugara upenyu ngauome, vararamire kudya nekupfeka chete. Mwari vakati kwete, kune magariko ariko kumberi kwenyu. Saka kugarika kwekutanga kwanzi ndivhure mabasa, ndotambanza pfuma mumba menyu, ndopfumbidza tsoka yekuenda musha menyu, kuti chinobviswa roro kumba kwenyu. Pane vachafara zvichiitika, vamwe vachisuwa. Mwari vandindisumidze upenyu kuenda kumberi. Zvizhinji zvandanzwa muchironga, zvizhinji zvandanzwa makagarira pasi, asi vamwe vari kuti ngazviperere mukutaurwa kusina chiri kudii, chiri kuzadzikidzika. Vamwe pavaisa mujenya vari kuti nyaya dzepfuma dzikanetsa, nyaya dzemabasa dzikanetsa, kuseri kwacho mofanira kuraramira urwere, kuchinjana kweurwere, baba amai nevana, baba anamai nevana. Tofanira kudziva mweya upi iwo tisati patabatira mari shoma mumba mapinda program, asi pakubata mari inotigadzirira chii. Saka ndoti nemi tibatirana matichiti pandiri kupinda 2026 sekupinda kwakaita munhu waMwari, nemiwo zvangu ngazvidii, ngazviite zvakanaka. Manzwa shoko randasiya kwamuri, kuriwo ndasiya shoko rekubviswa kwepfuma nekusimuka kwechii. Kuriwo ndiri kuprofita kuti kana mari ikabviswa, kune zvandinoda kubvisa zvinoti kushandira vamwe vanhu, mugadzire bhizinesi rani renyu ime muri vaviri. Ndo zvataura Mwari wenyu. Pane kumwe rekuchema kana kubvunza. Komborwa nashe kana pasina tore nzvimbo yekugara. Ndataurisa nguva yekubata service ngaichimbidzwe. Nguva yekubata chi ngaichimbidzwe. Number 1. Number 2, maprograms ese emuchechi anoda iwe neni. Ndinoziva kuti vamwe kumatunhu avanogara ndanga ndichireceiva ndufu dziriko kunzvimbo dzipi idzodzo. Mwari ngavaitire zvakanaka, vacheme nechi netare vagochema nevamwe, asi vasingakanganwe zuva ravo rechi wazuva rogaroga resabata kuti muve pano, kuti mudhibhe. Mukasadhibha vanangu munofa nezvikwekwe. Mukasadhibha vanangu munorwara nezvikwekwe. Mukasadhibha vanangu munoita marombe nezvikwekwe. Mukasadhibha vanangu muchagara mudzimba dzine matambudziko nezvikwekwe. Saka dhibhi ririko. Dhibhi ndiani? Ndiwo Mwari. Dhibhi ndiani? Ndiye Jesu. Kana tikadhibha tichava neupenyu hwakadii. Dai mombe dzaifudzirwa mumba, dai dzaifudzirwa mumabuilding, dai dzaifura mumabhidhi, handaifungidzira kuti dzaienda kudhibhi. Zvikwekwe kwaiva kusina. But nekuda kwekuti kwatinotandarira kune nyaya dziriko, munodiwa kupi? Munodiwa kuno.